Askana, murume mukuru kubatwa akashama shuwa. Nyadzi dzacho. Manje munhu watiri kutaura haana kana nyadzi kana mbichana. Kuti hadada mufungi. Apa video yacho ichiri kutenderera. Munayo here because vision yandinayo inini haisi kunyatsooneka. Batidzai Bluetooth. Tsungi iwe. Dzosera. Haunyari. Moms, ndachingoverenga masina ayo. Aiwa, wakutoenderera. My Wayne has been talking about her things disappearing for a while now, but she didn't have proof. Ingangori masoft robbery one. Soft robbery or not, it is bad. Ipolice guy. Saka moms, makamjingongwarire Wait, is that what you want to talk about right now? Sema pawa zenye asina kukudzai kuti mangongongwari kuwe. Ivo vanongwarira isusu vemadomasi. But ma-corrupt politician achiri kungotenderera one. Kutsvaga ma-bribe. They are all very corrupt. Chaora chinhu ichi. Vachisiya zvivanhu zvezimdanso zviri kuita madrugs pakona apo shuwa. Moms, tanga tiri tese but apo mandirasa. Matidhanso yaita sei? Askana, now is really not the time. Ngatirongedzei tiende.